Bolato, Mr. Parkerson, Bolato engineer. Mr. Kuda. You do trend and you there. Go by news, ZBC. And when Muramba, you know, grew up in Grinda. Badizato, Itamush. It does not mean much because those guys were in detention or watch. And I'm watching one of my immigration prayer. So guys, sort of like a relief kuniwamu. From what those realize what it's good to be home, to be back home. So unotichinese nezvirukuitika because hanzi asiri wapedza saka first batch rakauya kaziva chimeans kuti kune rimwe batch richauya futi. Yeah, of course, because as not isn't my Zimbabweans. I have my Nigerian, my used to be my Romanian. White and my charter flights with one wounds on a 20, 30, and 50. Bajin Josh Wagata is volunteer return. Postponing must perform on the volunteer return scheme. But vakadzoka onzanga ari macriminals nomataura zviri kuitwa. Yeah, because Bajin Josh vari wapedza masentence. Sana apedza sentence pakaswa I don't know actually any foreign criminal and 12 months sentence and above is liable to get deported or revoke citizenship. So I'm about to fight a citizen uri detention. All right. Saka chimbotudza panyaya dzekuti hanzi kuti vanhu vazosvika pakuzobatwa hanzi pane chimero chinenge chichiitika here iko kumazimba anenge aingomererana zvinombonyatsofamba sei chimbonyatsokutaura. It's not kumererana but see the thing is kazhinji kacho kana munhu uchipiwa visa uchisvika let's say kuti mumwe wangu ndamutumira tiketi auya akauya paanotosvika paairport anotopa zita rangu inini ndinofanira kunge ndine citizenship so anofanira kutopa zita rangu neadress surety inenge iri yangu yekuti wasvika kunogara nani anogara naMr. So saka vanotocheka kuti ndine enough space kana kuti room yekuti anofanira kuzogara ndine mafunds kuti ndokwanisa kuita se kubatsiro pachikafu transport zvakadaro. Saka akapiwa visitors visa 6 months. Pazhinji vacho pa6 months ipapo ndo paanobva ambotoboka. Paanenge atiza paya vanouya kwandiri because inini ndindakaita surety. Ndindakaisa zita rangu kuti aiwa anenge achigara neni. Saka kazhinji kacho ndo zvinoitika kuti vanenge vakuuya kune munhu akaita surety. Guarantor. Kuchimero ako hakuna here chimero kuinge. Chiriko kazhinji kacho special relationships ndo akanyanya because obviously ngozi ati number yezvimoko zvakawanda saka munhu anenge ane 2 kana 3 zvimoko saka kana ane 2-3 zvimoko apa anenge asina mapepa. Saka zhinji kacho nyaya yezvimoko kana kuti nyaya yekuti vanhu vakoretana mari hamunobhadharana something like that but on a normal basis vanhu havazoitirana chimero svika pakadaro because vanhu vanenge vari same situation kazhinji vacho people that understand kuti wangu haana mapepa vangu vachitobatsirana kuti hai unokwanisa kushandisa national insurance number yangu number dzichitupa kana chichira Hwezha tusenze. Saka chimero chine chitoitika cheche ndechekuti pamwe vanenge vasingawirirani vakatomakana vanenge vakatomakana nyaya dzemadhiridhiri kana nyaya dzekwereti. Kuda how long does it takes kuti ndikumerure kuti zvako zvikudhakira? Is it a kumerera away here kana kuti tombotiwa kuti kana kuti madhiri madrugs ndowanda kumerura zvinotora time yakareba sei kuti ubva watokandwa kuZimbabwe? Uku vanoti inonzi
anzi innocent until innocent until proven guilty ndizvo. Saka munhu angongutira chimero zvako but still kana vasina enough evidence yekucharge hapana zvinoitika. But still vanhu vari kupara mhosva yakusaid because vanhu vakadzoswa mumwe wacho pane mumwe anga aitonzi akakutouraya mukadzi wake richichi. Vanopara mhosva sure and mhosva dzacho dzakasiyana siyana. Hauchaoneki manje kwidza yeti. Mhosva dzakasiyana siyana. Dzimwe mhosva ndedzima relationships especially marelationship anonetsa because kazhinji kacho munhu anenge akatengerwa tiketi nechimoko ndozvinoitika kazhinji kacho. Chimoko chozoti mufesi akutoshi chimwe zvimoko kusaidi chimoko chotanga kutoa mamwe machinda kusaidi then vakutanga kuita inonzi domestic violence. Muzopedzisira waurayana. Ndandiri nemumwe mudhara paprison ndandiri akanga kupedza sentence yake ye17 years akauraya mukadzi weZimbabwe. Taurisa. But kuona zvinoitika zvacho ndezvekuti zvinenge through depression stress yekuti kazhinji kacho vantu chinda haana mapepa saka asina mapepa ndiari pamba ndiari kusuka mapureti ndiari kubika ndiari kuita sei ndiari kumhanya mhanya Wedzera ndianenge ari amai pamba mukadzi ndianenge ari chibaba kazhinji kacho saka kuti uchizoda kuvoisa manje kuti ko uri kuenda kupi imba yangu imotikari yangu haungadudze zvikuita murume anenge achingozvimba agara pamba chikubuilda saka muchine akazoita fanira kuti mukadzi akanga kudana manager wepagraft pake zoti manager aitouya pagate pake achiyo zotora mukadzi wake kuti achita workmate vari kuenda kubasa saka vazoita fanira kuti panight shift kwake anenge ari night dance Wedzera so marelationship ari tricky. Alright, saka unoti chine kune vanhu vakadhipotwa wewe because unoziva kuti vakadhipotwa umwe wacho anopedzisira kutozvikitisa uzasi izika nekalife kaunenge wajaira ubva wakandwa kujecha kuno. Saka vanofanira kuzvikitisa is because of kuti munhu unenge waya kana kuti usina mari kana kuti munhu unenge usina kutenga imba usina kasi most of the time chinoitika kana ndechekuti pressure yacho is more difficult to explain because zvangofanira kuti mupana zvinezvi ane 17 years womenisa kujoza ane ma30 chakadaro 35 36 ubva wangomudzosa kunoka 1 picture yacho inongochinja ndozvo vakaitwa iyo ndozvikuitika kuna vanhu vazhinji iwewe wakazvimirira zvimirire of course one of them saka pressure yacho amekuti wakazvikunda sei ndinozvikunda nase ndibwedza kuti ndizvikunde but hey unotombogaya kuti madezi anandiri kuilanzo because ini ndakataka short period kengopara mwake 2 years from 2013-14 ipapa 13-14 beginning 15 ndoba ndakasungira 15 sapesa apa ndaisenza ndaita saka kana ndisingasenzi ndichitotumadhiri oti kuti watenga tengesa utenga muti watenga tikati Wedzera zvisina imwe crime mukati zvoti macommunity officer vaiti vakatoshamisika kwanzi yotogona chikoro uchiperekedza vana kuchikoro everyday uchinovatora vana kuchikoro uchimboita kuti magraft chii chakaitika saka kudai ndakangogara ndiri munhu wemhosva from dera ndakasvika kusvika ndai understand kuti alright but ingoti pamundezvamari kuti marasikiro acho andikaita ndapedza ndazongopedza narasikira kuno pandiri kuno kwacho ndazora kuti but still dai ndisina kuzopfila mafomu aya mavolunteer ndichiriko because adjustment yacho takes time. Kuda, it's a very good question. Maybe I may go astray. You encounter a situation in deportation, and maduza ako anambo involve made angare say ekuchaga mari in an illicit way.
since uri kuno kuZimbabwe, would you accept me ndadeportwa ndaita murder? Well, pane zvakasiyana-siyana. Pamwe waita accident uchidrive unoshamwari kana kuti but pane medha yekuti lese kuti shamwari neshamwari ubva unomedha shamwari kana hama yakana izvizvi. Yecar accident togona kuti sort is capable homicide. But manslaughter. Manslaughter, banga, stabbing. Over and very ngapa news. Also, the next week ndiri kuburuka pa Robert Mugabe airport. uchikwira muzupu kone Changanbeg. Unondi accept? Well, it depends with how close we are, because kana Jesu cheshe vanoregerera Mwari chevanoregerera. Of course. But acceptance yacho in a sort of like my levels acceptance. Because obvious kana kuti munhu akamboita manslaughter ndizvo kuti akatoita zvokutora munzovora haungazomboti iwe kugara nemukadzi wako ndikugara nemukadzi nevana anditi newe uri patenika oona mufesi wangu ari kuuya achii chero ari mufesi wangu wekuti ndinoda mubatsira iwewoka haumbozviaccepta because ungoti mufesi wako uyo akaita haizoitike. So that means that kuna vanhu vari kudiaspora vakawanda, you have to be very, very, very careful kuti mamwe ma-offenses haasi kuita sei ekuita because wasumba mako. I don't think kuti whether wauraya whatever race kana kuti ipi because anytime unoona kuti ase chinonditenhera ndaenda kugraph tinokodzivana twese turi muswimming pool ka kwamonywa. Ko panyaya dzekutombotwa deportwa nditi maproperties ako anenge asara kuengland unokwanisa kutsvaka munhu anokwanisa kukutorera maproperties kuti asende kuZimbabwe. Depends on maproperty acho ukatenga nemari yekusenza first of all. Kana watenga nemari yekusenza tomboti iwe wanga waita zvemadrugs wakatenga nemari yemadrugs vanofanira kunge vane evidence kuti atenga nemari yemadrugs because kana ndakatenga necard rangu bank card salary yangu ichipinda imo kandeibhenka mari cash andikutenga necard havana proof saka zvinoenderana kuti maproperties saka masini anokwanisa kutosendwa kuzima kwanaoni munhu anokwanisa ngoita sehembe mafurniture machia zvinhu zvacho kazhinji but zvakaita semotikari vanomboda kuvheta kana vatenga imba kuti vanoda kuvheta kuti zvakamba sei because like account yangu mari ichiripo handikwanisa kuwithdraw haikwanisi kutumira. Right, another question Kuda hands my friend. Yekuti ini ndadeportwa iwe wasara uri ikoko. Kwasara uri ikoko kulanzo ikoko kune maproperties angu including paunotoziva kuti apa pane access yecash yangu. Vangani vanokwanisa kuziva kuti Parkerson adeportwa rega timusendere zvinhu zvake ikoko. Vakawanda vanokwanisa kudaro because law by law zvinofanira kupiwa muridzi kana muridzi wacho atadza kupiwa zvinhu of course pamwe zvinozopedza vaita sei zvavaauction right. Question yangu yakaenga pakuti paudrug dealer handiti ndadeportwa inini asi iwo ndo waindituma kuita madhiri and patori neshare yangu yesay for example 500,000 pounds. Kuti sine rate yekuti handifungidza kuti ungandisendere mari kubva ukoko kuti Parkerson oshare yako iyi. Depends futhi because kuna mari dzemadhiri easy come easy go. Dzemadhiri is not guaranteed because iyako kudziva kusenza ndasara ndine card rako of course
kana chitotaura nyaya kana pachiboys kuzimbabwe tiri mazimbabwe ndechitosimbiswa kunzi aiwa pakazomutumire mari yake because mari yake yakasenza but emadhiri unenza because emadhiri hapana unozoti yakafamba sei kuya kwayo kana tiri kuenda zvakaita sei saka ine ma question mark. Alright, mira nikumbuka